Hi guys, welcome to Mfamba Nyore TV. Patinokupai nhau dzinopisa dzinonaka dzinotapira dzichiitika muZimbabwe. Vazukuru vambuya nehanda vachinyomba Holy 10 neZanupf nepati yavo vachinyomba naED vari kudedzera kuti iwewe mfana iwewe ne toda kukubisa panonaka naED wako nepati yako yeZanupf. Ndopa uchaona kuti this time uchafa nenzara vari kudedzera kuti ese matu kwese kunze kwenyika kwanga uchienda uchambofoka kuenda futi tichameka show kuti tichakansela every show yako kunze kwenyika nekuti wakapusa wakapata uri kutengeswa neZanupf iwe mfana iwe ziva kuti career yako tiri kuipedza ndozvikutaurwa nevazukuru vambuya nehanda ndizive guys kuti munoti kudi nazvo muri kubvumirana nazvo here zviri kuitwa naHoly 10 saka vamwe vanhu vari kudedzera kuti nyango vari kunze kwenyika vari kudedzera kuti hatichatombofita kamudedza iye Holy 10 kuti auye kusikoimba kunze kwenyika because ari kushanda nevarakashi Varakashi vari kuuraya nyika iye mfana uyu ari kudedzera kuti hey pamberi neZanupf musakanganwa kuti Holy 10 nemfana wake Max vari kutobuda vachiendosa wochi Zanupf vaidedzera kuti Zanupf uchi saka vanhu vadedzera kuti kana uchiti Zanupf uchi ichika Zanupf yacho chitoregera zvinhu zvekuimba izviite politic this time tiri kumeka show kuti hapana kwaunoenda kunze kwenyika nyango muZimbabwe tachikumbira kuti vanhu muita se musamubhuke mfana uyu ajoine politika one because zvari kuita hasi kuzvifarira handizi guys kuti munoti kudi because Holy 10 has been trending for wrong reasons ma wrong reasons ega saka vazukuru vambuya nehanda vadedzera kuti aiwa toda kumubisa panonaka ngachiita zvepolitik asi ezvinhu zvemusic sezvo zvemusic zvacho asingachazviita achidedzera kuti Zanupf uchi nemfana wake tichavaratidza vachafa nenzara vafana va thank you so much guys.